Makadi mama. Ndiri pangu makadiwo prophet. Mabva kupi? Kubudiriro. Kubudiriro. Hongu prophet. Unoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda prophet. Nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muvana. Tinotenda prophet. Who is Liberty? First born yangu. And who is Tanaka? Third born yangu. Who is Pamela? Number 3. I'm in your family now. Tinotenda prophet. Tinotenda prophet. Zvandatumwa naJehovha kubvisa urombe muvana. Tinotenda prophet. Nekuti ndiri kuoneswa vamwe vari kwakuda naSouth uku. Wariko Cape Town. Asi urombe wega wega. Liberty ana kana chaanobata Jehovha. Apa anodhakwa maoko. urombe. Anotorara musango mvura ichinaya kudai. Tanaka wese. Tinotenda Jehovha. Anongodhakwawo futi akabata Tinotenda. kutosvikira pakutsvagwa kubasa. Tinotenda. Nazina Jehovha zvinake nezita raJesu. Tinotenda prophet. Now ndoda ndiganore zvinhu zvaapadhuze nekukunetsai. Tinotenda prophet. Nekuti iko zvino izvizvi pane zvanga zvaakufanira kuitika. Tinotenda prophet. But ndaakuzviramba. Tinotenda prophet. Nechikonzero chekuti iko zvino gore rino risati rapera. Tinotenda prophet. I saw a sudden sickness. Tinotenda prophet. Where is your husband now? Ndasiyewo akarara wari kurwara wakatanga kuzviitira nezuro. Nemudumbu. Nemudumbu. Just from nowhere. From nowhere. I saw a sudden sickness. Tinotenda And I prophet. cancelled it right now in the name of Jesus. Nezita raJesu. Tinotenda prophet. Ndinorwara miri wangu wese unodedera prophet. Hapana chisvino. Ndakaitwa maoperation akawanda. Ndipe ruoko. Ndakawaka chikoro handina kana sendero ndakawana. Kuizvozvi takavhura January umwe wangu ari kungodya mari ari ngoti kubhadhara Amutaure inzwai mama, inzwai. Pamataura kudai so. Tinotenda. Mwari atodaira nyaya yenyu. Tinotenda prophet. It's a private school. Tinotenda. Yamamda kuedza kuita. Takatoita. But iko zvino izvizvi pane macheya makatenga. Hamuna kana kupiwa kana sent. Macheya iyayo ndiri kutoshaya kuti ndoita sei kuti ndipe hanzvadzi yamai wangu chikwereti. Ndiri kutotadza kuziva ndoita sei. Father, in the name of Jesus. Vese vane mari dzake ngadzibude nezita raJesu. Urwere ngaupore muvana. Liberty. Koti kaita kuti Pamela awane sponsor munoda. Pamela anga achida kuenda kuUK zvaramba zvese akaita zvese zvikapera asi sponsor amushaya. Tikaita kuti awane munoda. Ndinotenda prophet. It's done in the name of Jesus. Right. Kuita madofo kuchikoro wewana wazukuru wangu. Hapana ari kubuda. Muzukuru here. Muzukuru. Uyatinzwa muzukuru. Idofero. Wari kubuda wakafira. Sachema ako muzukuru. Hapana anopa. Amen is done. 14 ichi? Wazukuru. Hapana anopasa? Hapana. Semudza maoko kana uine vana vari kuenda kuchikoro. Ite Mwari vana vangu vazukuru vangu ngavapase. Amen. Receive it wherever you are. It's done. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday, 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.